Panguva ino yatinoona kuti action is being called upon vakomana vanoadvocata for 2030 nevakomana zvigananda vecorruption. Panguva ino tichiona mukomana Bombshell aiwa achiva zviri very very decisive asingatyi munhu. Toona kuti Daniel Garwe aiwa tatinda mavetera panguva ino avo vekuICT minister onzi arrestewa. Sarapinda mashoko abuda anoshamisa vanhu anokuwa kunzi aiwa these guys ndo akanga ari good fathers corruption would subscribe like on the bell icon. Timina mkozo amdanyura chiti there is an audio which is circulating on social media that is saying the Minister of Local Governance and ZANU-PF Mashonaland East Provincial Chairperson Garwe and Chikomba West MP is also Minister of ICT Honorable Tanda Mavetera have been arrested. Vanhu vachibvunza chiti ayo according to this audio how true is this information? Mashoko ari kuonekwa panguva inoyi tichiona kuti aiwa Bombshell zvaapindira aiwa akapfeka aiwa the military gear zvaapindira panguva inoyi aiwa achiuya achiexposa achiburitsa chokwadi pamusoro aiwa peinformation yakamisilidiwa aiwa nevakomana vethe regime aiwa to the general mass of Zimbabwe. Panguva inoyi vakomana voonekwa kunzi aiwa they are guilty. Toona kuti mapassports kuri kuonekwa kunzi aiwa kune mapassports akawandisa aissuwa for just yesterday. Tichionekwa kunzi aiwa people they are fearing vakutobuda vakutotiza. Panguva inoyi tinzwa mashoko ekuarrestewa aiwa kuICT minister aiwa Tanda Mavetera aiwa nemukomana Garwe. Panguva ino zvinyatsokuratidza kuti aiwa these guys they are very very guilty pamusoro pezviri kuitika. Just suppose ndo vanyatsozikanwa kuti vanyatsoita decent on macitizens. Makaona vana Garwe vachichesa away mavendors, vana Tanda Mavetera maivanzwa aiwa vaida kusamba data protection act and the likes pamwechete nemaallegations ecorruption ava imposed on them. Tidze mafunguro enyu motudi pamusoro pechiitiko ichi. Ndagomba zikiche medu tidze mafunguro enyu. Musaona subscribe or like pamwechete nokutonga bell icon.